How are you dinner? I love it. I love it. And they were doubting Thomas Vano. Magadi mama. Magadi Prophet. Mapakupe. Mozambique. Mwana mane. Nai Thomas. Mai Thomas mawenani. Ndayana mzukuru wangu ari hapa basi. Mzukuru ngawe. Ngamire paside pamwe ndai pamuri kunze ndai. Varovere maoko mzukuru. Ndangotanga kunzwa kanga songa taimba kudhara. But kasonga aka kanoda haugona ukaimba usina kuisa gitari. Unofanira ngo Makadi asikana. Makadiniwo. Une vana vangani? Ndine 2. Saka ndibona anonzani? Ochi 2. Une Zitina. How are you Zitina? I love it. I love it. Mama chanda kusimudzirai. Inyaya kuti ndakamira pamberi, makamira pano. Ndatanga kuoneswa ine paide ma prayers. But my prayers ari kubva mucherry. Amen, Prophet. Ndiani ari mucherry? Is this your husband? Murume wangu Prophet. But murume uyu ari kupomedzerwa mosha. Amen, Prophet. Asi ndanzi naJehovha haana kuba. Amen, Prophet. But ari kunzi akaba mabout. Prophet. Akutuma kuti uye panapa ndiani? Ndiye Prophet, ndakazwa kuti kuna Prophet. Ndiye akutuma? Ndiye tinamuona pa YouTube Prophet. Tinamuona pa YouTube. Akati enda unoona muprofita. Amen, Prophet. Nokuti nyaya dzakazi kutongwa. Amen, Prophet. Ndanzi naJehovha akliwe nhasi kwetari mwezuva. Mama, it's happening to you. I'll tell you what happened. I'll tell you what happened. Ari kunyeperwa. Prophet, nibasira iwo Prophet, ndatambudzika. Nibasira iwo Prophet. Nibasira iwo. Ndiperoko. Zvanaka. Zvanaka mama. Simukai mama, simukai mama. It is well now. Ndiperoko. It's done. You are free in the name of Jesus. Wanda msukurere. Uri chicha? Ndimbuya wangu. Ndimbuya. Watu ne vana 2. Ne vana 2. Iwe nanzi ndokugadzirira nyaya dzemamarriage. Uda uroorwa here? Amen, Prophet. Nani? Na trust. Na trust. Amen. Turasitura. Rakatoona kuti trust anoroora here. Nyaya dzichanetsa ndedzetrust ipapa pafuti sezita rake. Now, unoita basa rei? Trust unoita me. Iwe unoita basa rei? Rekutengesa hembe. Tengesa kumkembi? Hembe, mbasha. Oh, hembe. Wabva kupi futi? Mozambique. Oh, Mozambique. Kuruvana imaungu Mozambique. Now, who is Oni? Onward, yes. No, firstborn. Firstborn yako. Mama Onward. Trust
achobhitira trust yenyu. Asi ndanamata kuti Mwari azvigadzirise nezita raJesu. Uraima sizondivoni. Nirarame munyika yomwe. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe, na Prophet T Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday, 30 August 2024. Kubva za 9 manheru kusvika kwaedza. Ipungwe. Spiritual Spectacles Night, pa Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road, na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa ku Spiritual Spectacles Night, Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.